Mangwanani mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions tadzoka zvekare nemamwe mamessages regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai nganzi hello Nashi can you please hide me and post for me mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so mumba umo makazvarwa Vana baba vedu vainge vari 9, 7 boys ne 2 girls. Vana baba vedu vose vainge vakauyawo kuzotsvakawo mabasa muno muHarare. Vese nana tete saka isusu patakazozvarwa takazongokurirawo muno mutown. Kumusha taingoenda apo nepapo. Saka ndakati ndava mugrade 6 kana kuti grade 7. Baba vangu vakabva vatanga kunetsana nevamwe mukoma wavo. Nyaya yavainge vachinetserana ati tombo zivi mukoma Nashi baba vangu ndipo pavakazoenda kumwe kwainge kuchiitwa zvezvigure so handizive kuti baba vakasvika ikoko vakanoitei asi ivo baba pavakaenda kunoona zvigure izvozvo vakaenda neni but tava kunosvika ivo baba vakabva vandisiya ndiri mune kamwe ka road ivo baba vakabva vapinda mune kamwe ka sango mukasango umu ndimo mainge muchizivikanwa kuti ndo mainge muine zvitumba kana kuti umwe muzinda apo painge pachigara zvigure zvacho izvozvo zvadaro baba vangu vakadzoka vakabva vandipa mari vakabva vati kwandiri mwanangu mhanya unotenga huku ende kana waenda ikoko usazotamba murodi ukasike kudzoka saka iniwo ndakabva ndaita sekudaro ndikabva ndaenda kuya kwandainge ndichiziva kuti ndiko kwaitengeswa huku ende ivo baba vainge vandirayira kuti kana ndasvika ikoko ndinofanira kutenga huku inenge iri chena aya anonzi mabroiler saka baba vainge vanditi nditenge huku but huku yandaifanira kutenga ndaifanira kutenga huku yainge yakaremara ndisatenga huku isina kuremara ndichinosvika kuya kwainge kuchitengeswa huku munhu wacho pandakamuudza kuti ndainge ndichida huku yakaremara akatoshamisika achindiona ndichisarudza huku yainge yakaremara ndakadzokera kukasango kuya kwaiva nababa vangu ndokubva ndasvika ndikapa baba vangu huku iya ivo baba vakabva vadzokera kuya kwaiva nezvigure ameno zvavakasvika ikoko vakaitwa baba vangu vakagara kwekanguva karefu vangori muzvitumba izvozvo zvainge zvichigara zvigure saka baba pavakazodzoka apo pandainge ndiri zuva rainge rava kutorereka baba vangu vainge vasina kupfeka bhutsu hembe dzavo dzavainge vakapfeka vainge vakadzipfeka dzakaitwa inside out vachisvika paya pandainge ndiri vakabva vatsvaka chimuti ndokubva vatanga kunyora pasi ndakaverenga zvose zvavainge vanyora pasi vainge vanyora pasi kuti usataura neni kusvika ndazotaura newe takabva tafamba then baba vakabva vandipa sign yekuti ngatigarei pasi because kumberi kwedu kwaiva nevamwe vakadzi vainge vachibva kunotsvaka huni saka takagara musango muya kusvika kunze kwasviba ndokubva tatanga kufamba zvedu kubva ikoko mukoma Nashi uko kwatainge tiri kuti tinge tichienda kulocation kwainge kuchigara bamukuru mukoma wababa vangu kwaitofambuka kuda zvekuma 4 hours kana kutodarikidzira takafamba netsoka kusvikira tasvika kulocation uko kwainge kuchigara mukoma wababa vangu takasvika ikoko around 11 PM tasvika pacho painge pachigara bamukuru baba vangu vakabva vandipa 5 cent rainge riri coin ndokubva vapinda muyard ndokubva vadzoka vakabata foshoro muruoko rwavo ndokubva vatanga kuchera but baba vangu vainge vachichera gomba pagedhi rabamukuru vakati vachera gomba riya vakabva vaburitsa makushe ehuku avainge vainawo muhomwe dzavo but ainge ari mashoma ndokubva vakandira makushe aya mugomba riya ravainge vachera vakabva vakanda zvekare ne 5 cent coin riya ravainge vambondigamuchidza vapedza kudaro vakabva vaburitsa zai ravainge vainaro muhomwe dzavo ndokubva vakandira zai riya mugomba riya ndokubva raputsika rakanoputsikira pamusoro pe 5 cent nemakushe aya
vainge vakandira mukombaria ndokubva vatanga kufushira. Vapedza kufushira vakabva vanodzorera foshoro iya yavainge vatora muyadhi yabamukuru. Vapedza kudaro takabva tatanga kufamba tichidzokera zvedu kumba kwatainge tichigara. Takasvika kumba kuma 3:30 dzemakuseni. Baba vangu ndipo pavakazoti kwandiri, usaudza munhu zvose zvataita. Asi pose apa ivo baba vangu vainge vasingataure neni, vainge vachingoita maactions avo vakanyarara. Bamukuru vakabva vazoita stroke ndokubva vafa. Zvose izvi zvakaitika mushure mekunge tanocherera 5 cents iya nezai nemakushe ehuku pagedhi pabamukuru. Mukomanashi, zvaizvezvi mwana wabamukuru akabva azoitawo stroke. Same stroke yakaitika pana bamukuru. Dambudziko iri kana ndakaritarisa rava dambudziko rekuti rava kungoteverera vana vabamukuru. Umwe mwana wabamukuru asi iye musikana anoti ane nguva yekuti anonzwa kushaya feeling kuruoko rwake rwekuleft, kuzaziva kuti naewo ava kuda kubatwa nestroke here. Ivo baba vakabva vati kwandiri, kana ndoenda kumba kwabamukuru no matter what, always ndinofanira kuti ndinge ndichisa salt iya yematombo muhomwe dzangu kana kuti mubhutsu dzangu dzandinenge ndakapfeka. Nanhasi ndizvo zvandinoita. Kana ndichienda kunoshanyira hama dzangu dzigere pamba pabamukuru, ndinotoisa salt yematombo muhomwe dzangu kana kungokanda zvisalt zvematombo mubhutsu dzandinenge ndakapfeka. Asi zvese izvi hakuna anozviziva, ingori secret yangu yakaitika pakati pangu nababa vangu. Ndiyo nyaya yakasiiwa yaitwa nababa vangu iyi. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Hanzi kuti ndinge ndichireurura, ndinoreurura ndakamira sani? Ko kana ndikareurura vanhu vobva vati uri kungonyepa, iwewe ndiwe wakaenda ukanoromba apa wava kungohwanda nemufi, kuti mufi ndiye akasiya aita mhiko dzake dzaakaita pamba pedu. Nekuti ndiri kutya kuti izvezvi vana vabamukuru zvavanongoitawo mastroke. Once ndareurura vanhu vose vanobva vati zvese izvi zvakakonzereswa neni, nekuti andina witness. Witness yacho yakaita zvinhu izvi yakafa, ndangosara ndiri ndega, ende ndini ndega ndakachengeta secret iyi. Vedare ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regai tibvataenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please hide my identity. Ndinokumbira rubatsiro kunyanya kunana madza. Inini ndiri mudzimai ane mwana wake 1. Ndanga ndakaroorwa nemurume wangu zvakanaka naka. Murume wangu akabva andidaidza kubva kumba achiti tinofanira kuti tinge tichiuya kuzogara tiri tose munyika yevatorwa, uko kwa ainge achishandira ari. Ndakangosvika ikoko ndokubva ndatobatira pamuviri. Ndikabva ndaudza murume wangu, iye akabva arakidza kuti ainge afadzwa nazvo zvekuti ndainge ndabatira pamuviri. Dambudziko rakazouya mimba iya payakazoti yainge yapinda mu3 months. Baba ndopa vakatanga kuti ndakakudanira kuno kuti ndinge ndichikuudza kuti ndakawana munhu wandinoda, munhu ari pamoyo pangu. Vachitaura kudaro baba vakabva vatondihaira motikari, ndokubva vatoti kumotikari iya inofanira kuti inge ichienda neni inondisiya kumba kwehanzvadzi dzangu. Ndakasvika kuya ndokubva ndatanga kugara zvangu nehanzvadzi dzangu, but ndainge ndichingochema nekurwadziwa. Manje izvezvi zvava kuitika ndezvekuti ndakabva ndangotanga kubuda ropa, but ropa iri randinenge ndichibuda rinenge rakaungana rakakora. Pazuva ndinogona kuburitsa ropa iroro rinenge rakaungana rakakora. Sometimes ndinoburitsa mabhora 3 eropa pazuva, ende mazibhora iwawo 3 eropa anenge ari mazikuru apa ndinenge ndichirwadziwa. Ndanga ndichida kuziva kuti zviri normal here izvi zviri kuitika kwandiri. Is it normal?
for a person who is pregnant kuti ange achiburitsa ropa rakadai. Zvinhu izvi zviri kuitika kwandiri each and every day. Please ndibatsireiwo vedare. Vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvinorwadza hazvo, but I think kuti vahanzvadzi it is wise kuti mumbotanga maenda kuchipatara mumbonovhenekwa kuti muonekwe kuti dambudziko racho riri kukonzereswa nei. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Makadi mukomana zvemakadi hachitupa changu igai taita problem. Tine mwana wehanzvadzi yedu, two vasikana, mumwe wacho ari grade 4 nemumwe wacho ari grade 7. Saka wegrade 4 uyu please anetsa nekuba, musikana but anetsa nekuba. Last month akaba tendurasi pamari, andakatumirai chikafu ndobva aidya ndobva yapira, ndobva watozoziziwa muningira wangu anga asipo angamboendawo kumuroora wake, nga asununguka mwana. Saka ngambonomubatsira kuita sei, kunomusukira nekumuwachira chichi. Saka paakadzoka kuti achitarisa mari kuti atenge chikafu, ndokuona tendurasi yadyiwa. Ndokuzotarisa mubhegiri mwana, ndokuona mune mazipi yanga akadyiwa imomo. Ndokumubvunza ndokuramba, ndokuzomurova, ndokuzodaira kuti ndatora. Hanzvadzi yangu imwe ndobva yamutora, inosiyirana neiye ane vana vake, ane vana vake vasikana tuwa vanosiyirana vese. Saka ndobva taiwa chimbotete chimbondipai kuna chitaura kune munin'ina wangu, because munin'ina wangu ndiye anogara nevana, vanogara nemwana wangu nevana vehanzvadzi yangu tu. Saka ndobva tine mumwe hanzvadzi yangu chitipai kuna anigona ari kuti asi ari kukudhirirai, chitipai tigare naye. Ndobva wamutora, ndobva aenda kumba kwehanzvadzi yangu kuya, ndobva ambotora $5 ndobva anodya kuchikoro, anodya kuchikoro ndobva abvunzwa ndobva arohwa ndobva dzei ndiye atora. Ezvino nezuro nhasi ava kugeza geza ndokuenda kuchikoro, unofunga mumuroora wangu anga asipo mumba, ndokukwira pawadhiropu ndokutora $10 ndokuisa mumbotsi ndokuenda kuchikoro. Saka muroora wangu paazouya ndofunga atombotiregei ndichicheka chimari yekuti iripo here, ndokuona mari hapana. Ndokuenda kumba kunogara munin'ina wangu ndokuti teterei muzukuru wenyu ndashaya mari $10. Munin'ina wangu ndokuti tsoka ndibatsire kudzokera kuchikoro, kuenda kuchikoro kana aenda kuchikoro ndokusvika ndipe bhegi kuti asambegi mari hamuna, yatune mahomwe ako mahomwe mari hamuna. Anzana yake ndobva yaruwa, ndobva tichibvisa bhutsu, ndobva abvisa bhutsu, abvisa bhutsu kuda ndokuona $10 ndokutanga amboramba. Ndobva aenda naye kuna headmaster ndobva amuruwa, but ndindatora mari ndaenda pamusoro petip, ndindakwira pamusoro pewadrop ndikatora mari. Saka ii ndokumbirawo mundisiri kumhuri yeZimbabwe kuti batsirikane meno kana kuti pamwe aakushandiswa here, because vana ava vaka mwana uyo akatanga kugara nehanzvadzi yangu achienda kucresh ndopa akatanga kugara nayanga. Infact anga asati akuti achitoenda kucresh ndopa akatanga kugara naye. Saka agara naye vakasiyana namai wacho 2016 mai vacho vabatwa nechikumba. Saka vakaita zvemagirlfriend, ndobva hanzvadzi yangu ndobva yarowa mukadzi. Ndovanga iri first time kumurowa, ndobva vamusungisa, ndobva vamuvhurisira doketi. Amuvhurisira doketi ndobva apika gore, ndopa akazobuda kujeri. Kuye abuda kujeri ndobva asvika kumusha tashifta zvinhu zvese, ndobva aenda nazvo kumusha kwavo kumonti Darwin. Atakura zvinhu zvese kubva maimba, abva abvisa mawindo frame, madoor frame, marata zvese ndobva aenda nazvo. Saka hanzvadzi yangu ichibuda mujeri anga achiziwa dheti, ndobva ati ngatidzokerane, hanzvadzi yangu ndobva yaramba kuti azviita sei kuti tatidzokerana, nekuti atore mwana wacho akatoita zvinharo. Hanzvadzi yangu idini hasati yarura, vana vave hanzvadzi yangu andikutaura tu, pane wana ari kuba wacho musikanawo anotogara nemunin'ina wangu. Hanzvadzi yangu kubva ipapo hasati atomborora, kubva 26 up to now hasati arura. Akutiregai ndibochengeta chii vana vangu vakure, ndikazotora mukadzi nevana hazvizomira zvakanaka. Saka regai ndibochengeta vana vangu vati vakure. Mumwe wacho atofomu hani musikana, iye mumwe wacho ndiye ari grade 4. Saka iyo grade 4 anetsa nekuba mundisiro kumhuri yeZimbabwe. Pamwe tingaona rubatsiro pamwe kushandisa kwaari kuitwa, because mabiro acho ari kuita ka ndatosha mapfumo pasi. Izvezvi ndakutongofunga kuti pamwe achazomubata nekumurova nehasha kauraya munhu, pamwe ndozviri kudiwa. Ini handichaziva, ndapererwa, ndatoshaya hope, ndamboda kuisa audio masikati, ndatopera simba.
muri Zimbabwe ndibatsiro muchinjo voice rangu pamucha kanda kune vanhu kune muri Zimbabwe muni chinjo voice rangu tatambura nemwana iyi kuti tizwe kuti ari kushandiswa here kumbaba wacho ndivo kushandiswa here kana kuti kuzvitisa here ndasatisazvoinda pererwa ini ndinoshanda kuno kujoni ndokwandiri muningi navangu ndiye anogara nevana ivavo baba wacho anoita uchikurukosa vari kushanda vari vanongoita zvichikurukosa saka vanoita zvekuya kumba izvo vakabva kumba nezuru nezuru ndopo vakabva kumba nhasi ndokufumwa mwana achiba mari andogara nehanzvadzi yangu imwe vanosiyirana vari tu ivavo zvikanzi chini pakunondigare nai saka muri yezimbabwe ngavatibatsiro hatizivi kuti tingaite sei pamwe kushandiswa kwaari kuita here kuba kwaari kuita hatizive kutyoro vanotakura maputi masipi wobva vadya kumba zvinonaka zvavanoda zvacho vanotakura saka inini handichaziva kuti ndokutobana yangu inogara ichingorova kuti ko vakazomubata vakamurova zvese munhu anenge agumbuka ozomurova mwana munhu ozotidhi pamwe ndo mhepo dzacho kwadziri kuda kuenda saka ndati ndiiswe kumuri yezimbabwe mukoma please muwigo voice rangu tanetseka tichaziva kuti mhepo dziri kubva kuna amai vacho here vakuda vana because mwana wacho mudika akamutora zvichisimba nokuti amai vacho hapana pavanogara vanotongokubva pano oroorwa pano ongobva pano saka tanetseka wedu wemukoma menu mundichinjiwo voice rangu please please voice rangu chinjai mune vanhu vanondiziva vakawanda vedarendo meseji yandatumitsirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu please ngatitaurei navo mucomment section hei zvakangoma hazvo vedu we kana muinewo kwamunoziva kwekuti vanokwanisa kuenda ikoko vakawanawo rubatsiro please write in the comment section vedarendo mamesejes andanga ndakakubatirai ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.